makadi mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Godobori pamufembedzi. Hama dzadiwa, tinovimba kuti muri kuenjoya mufembedzi kwese kwamuri kuiona. Macomments enyu tiri kumaona. Vazhinji vari kuti tiri kunonoka kuunza mufembedzi. Tine dambudziko ratiri kusangana naro rekuti tichiri kuzviitirawo. Saka tiri kukumbirawo kuti kana paine vanokwanisa kutisapota, vanokwanisa kutisapota. Channel yedu inonzi King J Multimedia. King J Multimedia. J wacho ana JAY. King J Multimedia. Ma views and comments enyu akakosha kwatiri. Hama dzadiwa. Tinotenda. Zangara dzimune manyinya, uiwe uripiko ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muhembedze, ugere musango rine mhine zvikara. Zangara dzimune manyinya, uripiko ndoda kufadza mambo.